kurinda Angel ndiyo chipuhya mabe changamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekundipuma kumbavha ndoda kuripa ne200 US yanengo dzako pane mari dati zvese zvaitwa tare zvandinje kurinda tare kuna mabe chipuhya. Ahora tengo que hago como aceite. Pansora imambo. Why when sweet fried? Mascats. Friday idiyo. Ya tabu. Nebo akauya kwandiri. Achibva asvika achindidaidza. Vadaidza vamwe mai vatinoshanda navo pamasambuko anonzi maidhini. Tapinda musika make maanotengesera. Achibva anditi ndikowo zvemari yangu yandakadini yawakandibira. Chibva namuti handinawo kubira mari yako. Zvikanzi inini wakandibira mari yangu. Tokuona kunanga kwandiri kuti wabuda paTV uchipinda nekona iyi ukapinda wakadai so ukakambaira ukatora mari yangu chikwama ukabuda nekumberi kwanga kuine wamwe wako 2 wanga wakavharidzira kuti vasaonekwe nevanhu kuita sei murumurira. Zvadaro izvozvo maba mari yangu maenda mukanoigowana. Pamagowana mari yangu pamba pacho taona pakapendwa white pamapinda kugowana mari. Panext door pacho taona paine hanzi yecream here kana siri mistake kana kuti pink. Madaro magowana mari makazodzoka kumusika. Iwewo wabata lunch box yako yemajarini yatakaona wakabata ine zvinhu zveblack zvawaikandira musika mangu. Uchibva wazodzoka futi nenhombo uchibva wakanda musika mangu. PaTV takazokuona wakabata bakatwa rinejira dzvuku uchida kundibayira mari yangu. Sisi wacho achibva watoti ndiri kunzwa kurwadziwa kuti waida kubayira munin'ino wangu mari yake wanga wamubira pamusoro pakuda kuzvira. Zvadaro ini chandakazogona ndakavati ndokumbirawo kuti tiende tese kun'anga yacho yamakaita sei kwamabva. Pamwe ndinganoonewo kuti ndakasvika sei mutebho umenyu macho ndichitora mari nokuti nechokwadi chandiuza kuti ndakabata mari yangu yani. Ndopakanzi namaidhi iwawo iwe maidhi fonera kun'anga utaure kuti munhu uya wataona paTV taakuuya naye uye atibata handina phone number. Sisi wacho akati hatina kumbotora phone number. Svika namaidhi iwaya hazvinetsi. Isusu taakuchimirira sekuru wenyu watadini watafonera vauye vagadzire zvinhu. Munhu achabuda adini amongoterwa nenyuchi dzake. Ndobva tasiya nyaya yakadaro. Ini chandakazogona kuendawo kukomisi yepamasambo panhanoasuma nyaya sezvakona. Ndikavataurira kuti inini ndikuda kuti kana nyuchi dzazouya dzikabata munhu akatora mari yemunhu muzomubvunzewo kuti komai avo uchaita sei navo. Ndobva ati vakomiti ati alright isusu tochimirira mari yacho yokuti iwe uchada kuenda kwamama. Asi usazoende usina kusvikawo kwatiri. Ndokuchisvika kwemandi hapana nyuchi dzakauya hapana chakaitika. Kwakudzokera kukomiti. Ndikasvika ndikati wedu ndadzoka ndozuva riya randakati ndokwanisa kuenda kupi nenyaya yangu kumberi. Kuti chokwadi chibude muzogutsikane mese musika munoti zita rangu rasviba asi handina chandakaita sei chandakabata chisita. Ndobva vadaidzana vekomiti vachibva vatidaidza tese iye neni. Vachibva vandibvunza nyaya dzandataura semaudzi wandakaitwa sei andakaitwa. Ivo vacho vachibva vamubvunzawo akambotanga kuti hapana. Saka nekomiti ukati hapana hazvibatsiri tinokugadzirisai sei. Ndobva ataura nemo sematauriro akangoita vanhu. Apedza bvabvunzwa zvikanzi fesi yamai yavo wakaiona here kuti zveshuwa ndo vari kutora mari yangu. Zvikanzi ndaiti pane dada kuona fesi yavo mutebva yauya ichivadini ichivavharidzira fesi. Asi pavanga vakafuratira back view yavo ndakanyatsoona kuti ndivo vatora mari yangu akamira. Ndokuuya kwandakaita kunyongota. Izvo zviri kutaurwa hanzi naAngel. Unoti ndakatora mari yako ini handina kupa mari yako. Saka unoti chingwe akaba here akadii.
Ine handina kuti akatora mari yangu. Ishamwari yangu tinondotamba tese zvekuti dzimweni dzenguva ini ndotora makasitoma panze. Atonditi maybe ndavhura musika mako ndaona bhutsu achakona kuti ndiani apinda mumusika mako iwe usina. Saka zvidaro ndakabvunzise shamwari yangu, nei shamwari auna kumboona here munhu apinda mumusika mangu achitora mari yangu. Unokuziva kuti uri munhu dzimweni dzenguva ukasangana nesituesheni yakafanana iyoyo unobatikana nehasha. Ndakamubvunza ndehasha. Achibva akanditaura maybe mari yako zvishwa handina kumboita sei handina kumbotora mari yako. Ndikati haunotora mari yangu, ndakanorangarira ushamwari hwedu. Ndikati sori hashamwari yangu nokukubvunza kwandaita. Akati alright ndaita sei ndazvinzwisa kuti nyangwe dai ndanga ndiri nini ndaigona kubatikana usakuextend you. Ndakatoti nyaya yapera. Ndakazoshandisika ndakona sango ndakuya muswe month ma3. Asi patakakumira nezveutari taura tese musisande ndikatoenda pamusika pake ndikati nakabvutse mwana kana uzotengwa ndisho pakasitoma yandaisiva. Wakuti sisi wako hanzi sisi wako wakatouya wachitaura mashoko aitaura ende zvikanzi mukaenda kukomiti ukandotaura kuti ndakamupfuma ndakaona unoona pagasi asi muteko yacho mukarudzira ndakazoona bere Mashoko yavandiorambana nawo handina kutaura izvozvo. Ndakangomubvunza seshamwari yangu. sisi wako aripo ndowapi sisi wako Ini ndakasvika wakagumbatidana nechuma chichena. Ichibva ndatichiita ichika. Uyu muningira achibati inini ndabvunza uyu shamwari yangu kuti wambona here munhu apinda katebho pamusoro ndikupindura pamatebho. Saka ati inini handina kupa mari yako. Chanditomukundira nege kuti sori ndakanganisa nekutaura kwandaita iye zvadzandibata. iyo wadari avo vakatotaurirana kuti pane pavakaenda kavo vakazondoona pakamera uye vakataura zvakare kuti kana tisina kuenda tese taakungoti chiremba iyeye agadzira aripo kwenyuchidziuye. Saka izvozvo hamuna kuzvitenda. Handina kuridza kuva ndakandakamboenda ndonogadzira mari yangu. Asi uri makamutaurira Kumutaura kuti ndashaya mari. Kuti iyeyo nyuchidzi chauye Kuita handina mutaura izvozvo. kukomiti. Asi kukomiti handiti maka uyo akaenda kunotaurira komiti kuti mukanga nyuchi dzazouya ndo nyaya iripo handiti akatotaura kao iwe ukataurirwa kaive nekomiti tombomirira nyuchi kusvika mande nyuchi hadzina kuuya. Saka uyu nyuchi dzisina kuuya ndopaazoya Zvekuti akaenda kukomiti ndandida kuzviziva. Ndakazoziva takurodza nekomiti vachiti heti kugadzirisane muri shamwari neshamwari tokuziva muchitamba mese. komiti yada kugadzirisa chii? Komiti yada kugadzirisa kunetsana kwatanga taita Mamanetsana chii? mabvunziro andakamuita ndakamubvunza ndine ukasha. Ukasha makabvunza muchiti chii? Ndoita ine ukasha to. Ndakamuti shamwari hausivo watora mari yangu here nokuti pandakativerenga mari yangu tanga tiri tese muno. Uriwe zvakaroboshi nditi maybe ngatimbobude panze timbwa kuti tingaone chima kumakasitoma angu. Ukasha wacho. Handizivi pane komiti yauya vane komiti auya vakatanga kundiwenga nditombo wakasvika komiti ari mune wekomiti here hamuna ndoimba kuti nyaya iyi ndemunobvunzimasa kana nemukana wodaizomboya wewe nekomiti yakatanga kusvitsa nyaya iyi ndonokundopakatokwatisika svika komiti pakasvika kuti because taakuenda great length now iyoyo kuti nyaya iyi yakatosvikawo komiti ichitaurwa wataurwa naangel iyoyo uri kutaura kuti komiti haina kumbosvika saizvozvo handiti ko pakaita wekomiti ataura kuti wakasvika hauiwe uchitaura iwe kuti pane nyuchi dzichauya nemishonga uye kuti wakaenda kun'anga
usaziya sei iwo zvakaitika vanenge vakunyepa futi aiwa tinoda kubvunza kaiwewo nekuti tinoda kuti tione kuti unotaura chinhu chokwadi here nekuti kukauya wekomiti achitaura kuti nhau yenyuchi yakataura nhau yekung'anga yakataura iwe uri kutaura kuti zvese zvandina kumbozviita pamberi pamama dai wakuita mhosva mbiri kunyepera dare rese kuti vanozviita musairambe nenzira iyo mabe kana wakazviita unotaura pamberi pamako ndakazviita asi ndasharisa kana ndashatira ndikaenda kung'anga waitaura uri kumuchichidzira kuti ndamboenda kung'anga waitaura uri kumuchichidzira here kuvhundutsira mabvunziro andakamuita ndakati ndakangomubvunza ndine ukasha hwekuti ndakati mumwe tinombopindirana matebhles dzimweni dzonga tinogonombo wandidzirana chiro saka ndakati senguva yareba ndiri kumwana zvondashaya mari yangu zvida pamwe anogona kunge ari atora chini mari yangu iyo mari yakanga yashayika 190 imari yakawanda kairi zvekuti ungatadze kuenda kung'anga here kuti undoege nemhanya iyo nekuti pazuva juzi unotoisenzera mwedzi wese saka zvekung'anga zviri kubva kupi kwaari handisi kuziva mambo semaonera tiri kuita uyu sematauriro aiita achiitsanangura achiteta nyaya yake zvakakwana zvakaitika kutoti kunyangwe nanasisi wacho wazonga wakubhurauzana waona samanisi zvoreva kutoti akugadzirisa nyaya kutoti isasvike ipapo zvataurirwa kuti danga wakakumbira ruregerero ndakanga ndakataura nehasha hasha dzacho hausi kudzitaura dzakakwana dzawaburitsa kutoti wakatuka munhu ukataurira kuti uri mbavha kung'anga wakaenda magirazi ukaona zvese ukamuona wakuti paita hutsi kuti tinawo mamwe magirazi anokuburitsai pachena asi zvoreva kutoti komiti ndo isipo iwo hauna umwe witness yawauya nayo kana kuti akanga aripo anozviziva nyaya munonga makawanda kapera kuona makawanda asi hapana anowitnessa zvamutaura uyu anasisi wake weiwo unani right tiripo ipapo pakomiti pamaenda kukomiti zvakanzi chii komiti kuti gadzisa kwavakaita vakati regereranai muri shamwari yakatongwa here nyaya nekomiti komiti vakangoti bvunzane saka but maybe vanga vafungira kuti vazvida shamwari yako ndinogona kuyatura mari yako regereranai zvinowanikwa ndopakashamwari yangu payakaramba akati nini kuti ndimuregerere handichaita sei handichakwanisa nekuti mabvunziro akaita sekuda kuti atofungidzira kuti ini ndini ndaita sei ndatora mari yake ndakuendera mberi nenyaya yangu tifonere nenhamba dzemakomiti member ino hanziripo akanga aripo ndiani vakanga vari vatatu ani vanonzi maili vanonzi maili vanonzi maili right towafonera titizwe kuti zvakanzi chii pane nhau here yekuenda kung'anga here number 1 number 2 pane nhau yenyuchi here kuti dzichauya here komiti member akataura kuti izvo zvakataurika then it means kuti iwo uri munyepo Matimairisoni namaya. Uye komiti ikataura kuti hapana zvakataurirwa it means kuti uri munyepi handiti saka batai komiti muchimbobudai wachimbobuda muchibata komiti ndiani angafone komiti yemiriyo
Right. Ngamufune panze kufona. Andadhona nawo. Wati nyaya dzavanhu vaperere kokoita kubuda mazviri vatafonera mai Edison vakaramba zvakakumira zvichapfupi watazofonera anonzi mai G wati ndiri kuziva bedzi pandakagumisisa kuti vanhu tu vachibvunzana nezvemari yavo kutaura zven'anga nezvenyuchi nandisina Changamire sezvo nyaya yenge yagara yaenda handiti wangu watotaura zvekun'anga kare zvekuti kwakutowaendesawo izvo wotoenda uti vakasaenda nyuchi dzikazouya futi kwakuti takakangadzira paitakati unoenda kuseri kwechuru. Okay. Unoenda tundoona kuti pane zvakaitika here kana kungoguma. Kudaina wakuma. Yes. Kachangamire nyaya yevana venyu yangaenda kuseri kwechuru yaAngel Kurida naMabel Chipuzha. Chiremba asvikotsanangura kuti vanhu sei murungokakazhana musingakwanisi kutaurirana pachenyu musati mauya kudai. Mabel Chipuzha wakabirwa kaiwe makwati ako, sei uri kuti uyu Angel ndiye akakutorera mari yako? Handidi zvokupomera kana kupa mhosva kune munhu. Uyu haasiri iye akakubira makwati ako sezvaunga uri kufungidzira. Usapa Angel Kurida mhosva kuti akakutadzira, asi chinodiwa kuti imimi muzive chokwadi chezvakaitika. Pane akaona ushamwari hwenyu akapindira pakati penyu akaenda kundoba mari yeumwe wako. Saka zviripo ndezvinoti munhu haasi kure kure, ari pedyo nemi uye munotomuziva. Saka wakaipa uyu akatopinda pakati penyu. Pakuda kuti pagadziriswe. Inini ndaona dare iri ndichikwanisa kurivaka kana kutoriita. Saka pakuda kukweshwa meno ndotuma imbwa dzangu dzigone kundoruma akatora makwati ako. Saka iwewe unofanirwa kuti ugezwe changu. Ndosaka wapomerwa mhosva kuti wakatora makwati iwe usiriwe. Aya mavambo chete ekuti uone kuti pane zviri kuuya zvakashata zvinogona kudaidza makuva kwauri iwewe nyakupomerwa. Asi zvatingaita iye zvino ndezvekuti ndoda kuti mubvise mbudzi imwe chete nejongwe nditovaka dare iri kuti zvigone kuita zvakanaka. Tione munhu akatora makwati ako. Maoko ako haana kubata remunhu asi mbavha yenyu iri pedyo. Saka ndakutokukumbirai imimi timubvise izvi tivake dare. Saka uyu abva atokwanisa kutobvisa mbudzi yake kuna chiremba Mabel. Yes. Abva atobvisa mbudzi yake kuna chiremba kuti vatoita dare racho vamwe vecho vakatarisa. Saka dare ravo ratoitwa. Handitoda kukupai pakunodoka kwezuva. Kana riri ranonoka rinopindira mangwana. Asi toda kutoti ritoita chiripo izvozvo. Saka dare racho ratoitwa chamani. Hanzi asi kana achinge adzosa iri mari mutongo uchareruka. Kana adzosa asina kudzosa aita kutobatwa nemutombo iyi pandoda mumbe kana azouya mudare renyu. Right. Saka unoti china bhuru wako. Inini semunhu akanga apfuma ndinoti
ndashinga kuti ndisvike pakuti ndichenurwe vese varipo nevamwe vatinoshanda navo kuizoitira mama. Chinangwa changu changa chiri chekuti mangwana kunozobirwa zvakawanda. Zita rakanyangadzwa rinogoramba chidini rinotanga kushanda. Saka unoti chii ndo zvakabvunza usati wapindura wataura mashoko akanaka. Aiwa ndinoti kucheneswa ndacheneswa. Asi pfuma yangu yandanoshandisa mukurwadziwa kwepfuma. Dzore imari yawashandisa. $45 ndakabhadhara nemasana. $45. $10 imari. $40 ndakabhadhara kunhandare masekuru kuti ndichemwe. Roberta Marie. 85. Hanzi ndaakuchingoda mari yangu yekuchenurwa. Dare rako rakuendera mberi. Unoti chii? Ndingoti zvakanaka hazvo kuti vachenuri asi pakuti wakuda mari dzekuvazvishatisa paita nerimwe divi watobatsirwawo kuita zapatorwa nyaya yerufu pamberi kwavo nekuda kutoshatirwa kutowabviswe munyama uye vakasadaro kune rufu. Saka ndokunasa kunge matobatsirana sechamwari neshamwari maigona uchinzwisisana ipapokuisana pasi matobatsirekana mese nekuti wode wange usina kudzarwawo nemunhu wanga wachasangana nezverufu rwakataurwa pamberi. Saka tochiita hafu hafu kuti pa45 85 ochidzorerwa 40 43 hakuna mabhonzo handiti iyo hanzi uchidzorera guru wako masimudzana kuti dare rako riende mberi. Hautabhadhari mari yese yemaposi, uchibhadhara hafu yemaposi. Zvinotenderana nazvo nekuti sezvakaitwa musaziva. Saka musimuka unobhadhara rini? Ndikumbirawo kuti kupera kwemwedzi Kupera kwaMei. Chisimuka imete.